pamusoro makurukota pamusoro Changamire ndauya Sasabhuku Macheka B village ndiine chichemo chechiitiko chiri kuitika mu village Macheka B. Mu village mangu Macheka B mune chiitiko chekuti wana mai vari kutambudzika nechiitiko chisiri kuonekwa kuti ndiani ari kuchiita, chekuti kunyange pakavharika dhoo, kunyange pakakiyiwa dhoo, wamai vari kuzoona zvipfeko zvavo zvemukati zvisirimo mudzimba. Zvakaitika kwenguva yakati rebei, zvinokwana kuita gore kana kuraudzira. Asi zvakazoenda kuitika ndezvekuti mukufamba kwamai vachitsvaka tsotso kana kuti kosungira mbudzi, mune mumwe dzimwe nzvimbo dzakazosvikirwa wachiona zvipfeko zvakaungana musango munzvimbo dzakabata. Asi zvipfeko zviya zvinenge zvakaungana zvenzvimbo yacho yese yaitsvagiwa, kuratidza kuti kana dai wari wamai 7 waiti tashaya, waizoona zvese zviri panzvimbo yacho. Panzvimbo iyayi paichienda kuonekwa zvimwe zvakaungana pasi, zvimwe zvakaturikwa nechemumuti, asi pangori nekamukwara kanooneka kuti kari kupindapo. Pachisvika panzvimbo paya paindopfumbidzwa panzvimbo paya, zvichira kuti kana paine zvaiitika munhu wacho anga asina imwe nzira yekuzodzoka naye, aindodzoka zvine paapinda napo. Taizoti tobvunza kuti kwaoneka zvipfeko, tochizwa kuti pane vaya vaitaura kuti hatisi kuona zvipfeko zvedu, daidzai vanhu vaisvika shuwa vachiti ichi ngechangu ichi, ichi ngechangu ichi, ichi ngechangu ichi. Zvakaitika shuwa ndikadaidzwa ndikaenda ndikazvionera nemaziso angu. Zvikanzi saka tinosiya zvakadai here? Zvikanzi aiwa, zvinhu zvinofanira kuti zvitorwe. Takanongera zvipfeko zvezvo tichiisa musagi. Sagi randakashandisa kuisa zviro zvoizvo isagi riya rinenge rabviswa simende. Regai nditaure kuti rakasvika pakuzara shuwa nezvipfeko zvawana mai 50 kg. Rakazara ngezvipfeko zvawana mai. Asi zvipfeko izvo zvezvo ruzhinji rwawana mai vaitaura kuti zviro izvi tinoto ngezvedu. Nevamwe mire makadaro muchendera hivi. Zvipfeko zvamuri taura mabhura here, mabhurukwa here mukati, maskin tight here, chinyi? Mabhurukwa emukati. Mabhurukwa waizoonekwa maskin tight here kana kuti mabhurukwa chete? Ndingati kana ari maskin tight kunga pakazondoonekwa kunga mairere, asi mazhinji acho ese kuzadza sakiriya mabhurukwa basi. Ndanzwa muchiti makasvika mukatora zvipfeko izvi. Pakunonga makashandisei? Ndaishandisa muti. Ndaitora muti wangu nesaki kuno. Muti wangu kuno ndosumudza. Vanhu vese vevillage varipo, ndichikanda musaki kunongera, ndichikanda musaki kusvikira kahomwe kangu kadini kati kazara. Kwakuzizve hambai apo toenda zvepamwe ngoti yanga isi nzvimbo imwepo. Tasvikazve futi kuona shuwa zviripo. Pakati kati apa pakazonga pakuitika musambo wekuti ndichipiwa ripoti nevanhu. Vamwe vanga vasisiri kutorerwa basi vaisvika zvipfeko zvacho meno chishona ndoti imani zvachichibudzwa ngepamberi pa kunga kundochekwa kutorwa kajira kepamberi. Muzukuru wangu ndinogara naye inini kasikana kadika kuenda kucreche akazondishupa dzembe dzandanga ndageza ndadzisa baba ndinogara ndakusvika kuti ndikandipfeke dzimwe naende kucreche ndona hembe yachekwa pese apa pasisina chi yaraburi mwana hembe ihembe apa mwana atodii atopfeka kare panyama kadrezi ko pakuzovadzokesera apa makashandisei kuvadzokesera? Takangotakura saki nekuti saki ndaenda kubvira kundobata. Takandosvika nesaki riya kwakundodini zve kwakuvhuruza kwakutora zvekamuti kedu tichichiparadzira kuti umwe nomwe azive zvani zvake. Asi waridzi manje hazvina kuvaremera kuti umwe nomwe abate chinhu chani chake nekuti nguva iya inokosha. Umwe nomwe akati zvina nekuti ndichengete ndiga. Takatotaura kuti ichi neichi ndechangu. Alright. Mukashaya mangani? Inini pamwe chete angu 20 emwana 9. Kura zvakadi mwana? Ane 13 years. Musikana. Pane mabhurukwa akatorwa pawaya here kana kuti ese aitorwa mumba? Ndinodaira kuti kana ndisingakanganisi pawaya pane wakatorerwa pakuripota kwavo. Nevazhinji waitorerwa mumba. Neumwe musha wakazoti ipo pakachipangidza kuti unenge munhu chaikavhira uchipangidza kutora kwacho ngekuti mema anga asisina kuita kunga machiripiti wazvo because pakazosiyiwa muti wakareba wakapangidza kuti wakapinda kuotora uchibudisa nepawindo kudai. Pisi resengere riyabva rasara. Takazomboungana zvese village kuti honai zvinhu zviya nematauriro ari kuita baba kuti ndatorerwawo futi.
Sondo rapera rineri ndichisvika ndandisipoba. Ndiri kuzwa futi kuti ripoti yekuti patonezve futi umwe ashaya futi chinyi mbasha dzake dzirudziro. Pana atasangana nedambudziko here pane wese wakatorerwa aidha kukanganisika pautano hwake kana muupenyu mukurarama? Kumhuri ndo kune dambudziko dzanga dzakatorerwa. Mmoja musikana ari mukati umu akatororwa, asi akatorerwa zvipfeko. Iyo zvari kushupika nenyaya mberi kaisi kuita. Zvakune dambudziko iri muri kufamba here muchizwa kuti ndizvo zvipfeko zviya kana kuti ringori dambudziko? Ndiri kufamba, ndichifamba kudaro maprofita amwe acho haatauri kuti zvakamira kudai. Unongonzwa kuti regai tikupe minamato masvika moshandisa kudai, regai tikupe minamato moshandisa kudai. Tichishandisa minamato iya pundutsa hapana. Makumbo angu ari kuita chiwo, ndiramba ndienda kukiriniki chisuku, saka vari kuti BP. Saka ndakati BP inokonzera kuita makumbo chiwa, kana wamwe ndinoenda nawo kuhonowa nombo, ndikafamba kudai ndinokataiti kudai ndichiti zviriri makumbo angu achikandopera chiwewo ndinozwa mangu maakuteka. Vamwe wasipo asi varume vacho varipiwo varipo. Zvipfeko zvaitotorwa mune vamwe vane varume nemumwe mune ichokwadi changamiri nga kune basa ibasa dzimai toshaya zvipfeko nditoripo paumba basi. Imimi muripo? Nditoripo. Madzimai ndine 4 asi aitorerwa munhu 1. Tikatozombosvika pakunga kakuda kutonetsana paumba kuti madzimai ari 4 panapa pane ari kuitawo musikazwa pakutora zvinhu zvomwe munhu. Saka mushure mazvo imomo ndofunga pakazoenda kuoneka pakazi kune zvipfeko zvaonekwa. Sabhuku akaenda shuwa hakusi kureba nepaumba pedu izvozvo. Ndofunga pamai mukati watanga kutaura ndo pasaidi pacho pasango pakaoneka zvinhu izvozvo. Mabhurugwa aya anga ari 11 enyu akatorwa paumba. Kwete kuti aitorwa panze, baitotorwa mumba. Mudzimai pamba chaiti asipoba oyoti handisi kuona zvipfeko zvangu. Asi kuona kwenyisa Sabhuku muri kufunga kuti zvipfeko izvi zviri kutorerwa nyaya iyi? Inini pakufunga kwangu sezvinhu zvandisingatoziva pamukatarisa zera racho kunyange ndati dhonzewo padoko, asi imwe pfungwa inondofunga kuti mazuva ano vanhu vakundoshandisa mishonga zvakasiyana siyana. 1 kune nyaya dzekuti kuna vamwe wabambowa nemusikazwa zvinogona kuitika izvozvo. Nyase kuti dyo pakuzoenda kuona padondo paya pari kupfumbira, tiri kuti padondo to vakatora mabhurukwa yaya vanosvika kuenda kotamba kamutambo wandori padondo pokati tisingazonyatsi kuziva kuti kamutambo rudzii nezvipfeko, ngoti panovira kupfumbira unga zvakaita apa dzimba zvakandoita apa hapamiri neuswa vaona bati amwe acho 10 anga ari ndofunga pakaenda Sabhuku wakasvika ndofunga ipapo kutaura chokwadi pari kunakidza munhu iye ndofunga zvakaita apa aindoti kupinda ndipo ipapo kudzoka ndipo futi papi ipapo. Asi chakati shamisa ipapo chakapangidza kuti munhu yanga asina kureba akavhasi yaita tsvina ipapo padhuze yaitoratidza kuti yanga isina maminitsi munhu iye atobva ipapo ingoshisa. Ndio chimwe chikonzero, hapana here zvimwe zvikonzero? Because kana pai zviri zvikonzero hazifaniri kuita chimwe chikonzero takati zvaakundoitika mazuva ano ekuti vanhu vane mashiripiti akawanda. Pamwe pane vanoita zvemweyazvi, pamwe pane vanoita zveun'anga, wane mumwe muitire vachishanja nemabhurukwa enyu wamai kuri kufungira ngekuti hapana ane chokwadiba pazviri izvozvo. Ndidzo dzangu pfungwa inini Sasabu. Ndofunga manga makateerera nyaya yanga ichitaurwa. Imimiwo muri papi pacho muriwo here akanga aripo pakaoneka zvipfeko kana kuti muri umwe wakatorerwa zvipfeko? Ndiri umwe wakatorerwa. Makatorerwa zvingani? 14. Ndobva ndasiya zvaoma ndazvisa mudhishi. Ndazvisa mudhishi kudaro mumba mangu mudaini. Ndobva ndabuda kuenda kwaMutare. Pandakadzoka kwaMutare ndakuti regedzai nditore zvinhu zvangu zviya ndirongedze kana kuchinja zvimwe zvakachena. Ndobva ndakawana zvinhu musina. Zvakazoonekwa nevanga vatotsvaka huku yavo kuzasi kwomunda wangu, vanga vatotsvaka huku yavo yanga irumwa nechigara mutsengenzi. Ndo vakatozoona kuti
pane zvinhu zviri panapa. Ndakatangotorwa nchine nhumbi yemwanangwani izvi zvaane gore ne10. Alright. Saka pamakazozviona pakwapera kuti kubva pamakazoona kuti zvibetsekwa hamuna mamba nenguva yakadii? Pasina nguva yakanyanya kudaro. Alright. Ini ndakazotoonazve zvimwe zvandandisingachatopfeki zvandandakatochengeta zviri mukati mebhegi, muhomwe yebhegi ine zipi kudai. Ndakatozozvionazve zviri mumabhanana ari kuseri kwemba yangu. Pakasiyana nepakaoneka. Pakasiyana. Ende mazuva acho anga atosiyana. Pairatidzwa kuti pakagwejenwa dhoeni. Pasina makenda andinawo. Pamakadzorerwa makaisa kupi? Ndakangovachererawo pasi mamwe acho. Mamwe acho andakanga ndasokumbirawo nchitodawo kudini kurapwa. Nokuti ndakatorerwa ndingati zvipfeko zvepasi zvanga zviri 11. Imwe yanga iri t-shirt. Imwe ranga ri bra. Imwe yanga iri petticoat. Saka zvese makacherera zvese here kana kuti zvamakasiyana ndezvipi? Handina kutombosiyana, ndakacherera pasi ndingati zvandakatorapwa nazvo ndakatozvishandisawo. Makazorapwa nazvo, kurapwa kutorwa kwazvo. Alright. Inini zvimwe zvacho ndakapisa, ndakasarwa ne2 zvandakazoshandisawo kuti ndibatsirwe panzvimbo. Alright. Ndachitora kudaro ndakaenda kuisa madhaka. Ndize nemukowa kudai zvandachisa madhaka. Method iyoyo makaiudzwa naye? Ndakangozvifungira ndega kuti ndingagara nacho akachada kuchipfekera angada kuchidii. Ndikendinochirasanga. Vamati ndorasira madhaka. Makatorerwa zvipfeko zvingani? 4. Nanhasi hazvisati zvaoneka kwazviri. Kwakaendawo mukotora zvavo zvenyu hazvina kuoneka. Ndakachema shuwa kunga kwafiwa. Ndikadii Mwari, ndingorarama here ini? Zvipfeko zvangu zviri kupera panapa. Ndakachema ndiitendera. Ndakashaya zvangu 1. Chenyu 1 chamakashaya. Chemwana 3. Chemwana 3. Ini ndakatorerwa 4 nezvevazukuru vasikana vairi. Mumwe wacho ane 18 years, mumwe wacho ari kuma 13, 14 years. Ndazoona zvevamwe zvangu ndandatorasa kudaro. Vemi pamakatozviona makangofunga kuti ndimi muri kuitirwawo mega? Ndakangoti makazoshamiswa kwasabhuku kwako. Ndakatoshamiswa kwasabhuku kwako. Inini yangu angari 8, mwana wangu msikana angari wose 8 plus 7, 15. Mutsa ndakambobvunza kuna wana mai. Ndichibvunza ndikuda kunyanya kuongorora pane vaya vanoita zvavana mubobo nini. Ndakavabvunza kuti wana mai mese mashaya nguo dzenyu. Apana here anotiwo inini kana kuti usiku huyo ndinozwa ndino umwe bambo asiri kwaniba. Wekwangu wese vanoti hapana zvatino. Havazotauri zvinopwanya dzimba. Nevasina dzimba wasina varume vanoti hapana zvatinombuswa. Saka nyaya yechangamire ndakamirira village yacho munofanira kuti opadairi. Tiri kutenda changamire kuti ngatibatsirwewo kuti Satani yadinu afumuke. Ndizvo here village? Ndizvo here village? Tiri kutaura takasimba changamire kuti tatenda changamire. Vana baba varamba vakanyarara mati ndizvo here village? Ruzwa kuti hemenu uko zvinodinu. Dzokererai tizwe, vana pandisi kuti ndizvo here village?